Hana time yekubhifana namudiwa I don't have that time. Mukuru wemuyuziki yese muZimbabwe, mukomana unozikanwa nekunyimwe maawadhi Holy wekudai kushaudha Mudiwa Hood naProfet Uerbert Angel kubroadcast yemhirizhonga kana kuti yaOla 7 wodai kubude pachena kuti zvimascreenshot zvechinherera zviri kuzeya izvi sandiye iye akakumbira Mudiwa Hood naProfet Uerbert Angel regerero uri kutoti pamberi nehondo pasi nerunyararo. Saka regai mumunzwa uchitaura paaudio watipa. Maitazeko family. I was just going to let the voice randashandisa kuinterview be the only one rikutenderera. But unfortunately these gentlemen are so desperate vakugadzira ma-screenshot. Hana time yekubhifana namudiwa naUerbert Angel. I don't have that time. I do not have attention yekuvakanganisira. But then ma-screenshot amuchaona vakomana. Zvese amuchaona zvitenderera hafana vakutongo. These are the last kicks of dying horses. These are just dying horses. Vafana vapera zvapera. Don't worry. The leader of the youth has never been afraid to say anything. So kana ndakuda kuapologize kuna anyone, I will tell you kuti ndakuti sorry. Zvaizvizvi takumbotsoma spirit mbasi. Kune mhesva mikono dzese dzasati dzadai kuone vhidhiyo mhanya yekwaOla 7 munoona Holy uchidai kuataka vana Mama V, vana Bhaga, vana Wingidi, mapromota, zvekaripa nezvimwe zvakawanda inda ikoko. Ini pano chendichatoita ndechekungokupai nyaya yaProfet Uerbert Angel naMudiwa Hood. Mobva mangoinzwa, ndangotoreka chidimbu. Mobva makanzwa, motipe makomenti enyu. Thank you. Rakangwara ngambo ita defamation lawsuit apa yangu inini and ndobva ndachiprova and vakamuitira kuAljazira ndomuitira inini kuti so Uerbert Angel airamba mabhebhi mndana ndakamupa mabhebhi mndana ndakamupa mabhebhi saka at least akaramba kana kutora aiwa aitaura kuti haisi level rangu kundibloka inini kutondibloka inini kuti hanzi maya uziye you don't know how to make money. I don't know how to make money by pimping. Asi do vanhu vamene muchiregedza chikubata ivhudzi wewe muchinamatirwa musisanti mumanifesta. What the fuck is that? That's the first time I want to chitaura the F word by interview yako. Ndo zvinhu zvinondirwadza inini. How many people vasiya offering yavo nhasi kuchechi kwekweyo kuti idzo dzizotengera mabhebhi mota? What are you not making this up? Making this up, I have proof. My guy. Unozati inini ndotoparidza rini inini hangu inini as a man like Holy the leader unongona kubvunza natadiwa but the only reason why I don't do that right now is because I can't mix it up. You can't serve two masters. You can't serve two masters. I can't preach no matter my face andinonzwa kana chiprofita changu nakunhonga. I can't be doing that whilst ndakamirirwa nemababy kuti ndichazoenda kunight club. I can't do that and that's the reason why I'm not doing that. Aba kuti nauswa dipizera vakunyepa fana ndakavapa time yekuripenda ndakavaudza kuti izvi zvamukuita izvi hazviite. But you said men like there are many, but so far one. I would never be able to come here and talk about it. That's why you're now attacking him. And even the passion that I have for Christ. I didn't even have to meet him. I would watch my sermon. Why is it? For that to be the gentleman and kumbira my baby was the worst thing ever. Ndakaenda kuchechi kwavo kwandakaperforma kwe. Namudiwa achindiradza futi vachibudisa futi vachindiradza kuti takakula down izvi. Achikuradza futi namudiwa? Futi muchechi bro. Hanzi zoita sei? Hanzi takarongeka mutare. Vachibudisa futi muchechi bro. Ndopana kana kuti izvi zvechitendero. Hazvisi. Futi maybe it's for his protection my brother. Muchechi. Kondata sei ora ndikufana kuiona mudidi. Vachivhure hati tori nezvombo zvatinazvo. Kuti zvidii? No, but these are business people. These are businessmen. Plus, not only futi. Mudiwa manje vakazovhura chibhegi chavo. Kandaradza makondomu. Baba inini andimo kunyeperi wangu. Izvi ndo zvoendera kukoti wangu. Ndakapinda muUerbert Angel muchechi mama vaindiradza futi nemakondomu. Mudiwa andiyakaradza. Ndakabheja ndikati ndidzokere. Bunza boys rangu riripo. Andidzokere. Is this true? Vari kunyepa.
Eh? vari kunyepa Uti makondomu akatodzana niwe. namdiwa muchibhegi chake kuona pavidhio paya chibhegi changa nacho cheblack watozviona pavidhio achingovhuravhura chibhegi mamune pfuti nemakondomu muchechi. This is just too much. I was not expecting this, honestly. I was not expecting this. What did kunyepera vanhu and I've given them so many years, like I was telling you kuti even manama, it's been 2 years I've been negotiating with them. Even these boys, it's been so long I've been trying to tell them kuti vamana chikristu achiitwa izvezvo